Asi tabuda takananga kunzvimbo yeNorton constituency uko kwatauya kuti tizomboona mwanakomana anonzi iye Miguel Mazhetese ane 9 years dzekuberekwa. Miguel ane dambudziko raainaro iro rinoita kuti ange ari asingakwanise kuita zvinhu zvinoita kuitwa nevamwe vana vose. So toda kuti timbosvika patichakurukura namai vaMiguel timbonzwa kuti dambudziko iri chii charakonzeresa muupenyu hwavo pamwe chete nemwana. Aiwa, chida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Kana watanga utoonawo nhasi, don't forget to subscribe on our YouTube channel yakanzi Saint TV. Zvimwezvo nepaFacebook follow us paSaint TV. Zvimwezvo nekuInstagram tinongonofollow our account yakanzi Saint TV official. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri kumaTV mana epasi rose mhuri yeZimbabwe, ndichitenda nekuvimba kuti takuonai muri vatano uye muchifara. Aiwa, handei timbononzwa dambudziko rine mwanakomana. Iye zvino takagara naamai pamwe chete nemwanakomana Miguel vatinoda kuti tinge tinokurukura nawo timbonzwawo dambudziko rakavawira uye dambudziko rine mwanakomana. Amai, makadi henyu? Tiripo, makadi zvenyu? Tinofara. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mwana wamakabata anonzani uye ane makore mangani? Ini ndinonzi Maidei Masawi. Mwana wandakabata anonzi Miguel Mazhetese ane 9 years. Alright. Mungada kutitsanangurira kubva pakutanga kuti dambudziko ramuinaro nemwanakomana idambudziko rei? Dambudziko rina Miguel rinonzi hydrocephalus, rekukura musoro. Akatanga aine 4 months dzekuberekwa kusvika pari zvino. Alright. Makazviziva sei kuti mwana ane dambudziko pa4 months pacho? Takatanga kuona musoro uchikura, ndobva taenda naye kuchipatara ndokunoudzwa kunzi ndo dambudziko rainaro. Alright. So makambozama kutsvaga kubatsirwa here nedambudziko iri? Takambozama but takazongowanawo pashoma patakawanawo but hazvina kunyatsoita chaizvo zvatanga takatarisira. Alright. So kuchikoro anoenda here mwana? Kuchikoro haende. Alright, saka padambudziko rainaro ndezvipi nezvipi zvaasingakwanise kuita? Miguel haakwanise kugara, hatauri, haoni, haagone kudya ega, haafambe. Ewa. Alright, saka haatooni zvese? Haoni. Saka munotomutarira pakutoita zvinhu zvose? Zvese ipfungwa dzangu dzandinoshandisa. Ndikasashandisa dzangu hapana zvaanogona kuita iye ega. Saka dambudziko iri ndezvipi zvamunoti izvi maona zvinokuremerai muupenyu hwenyu nekuda kwedambudziko iri? Chinonyanya kundiremera ndechekuti hapana chandinogona kuita. Ziso rangu rinogara riri pana Miguel. Apo anenge achida kubatsirwawo nezvakawanda, but nemhaka yekuti handikwanise kana kuita kana chinhu. Ndikati ndimusiya ari ega, anogona kungogwina kana kudonha ndikangobva paari. Izvozvo. Saka munotogara naye makamutarisa? Pese paari ndo pandiriwo inini. Kana kufamba handitokwanisi kana kufamba, ndotogara ndinaye. So kune vakakutarisai pazuva ranhasi vangada kubatsirana nemi, ndezvipi zvamungati muda kubatsirwawo nezvizvi nezvizvi? Miguel anoda mapamba newheelchair. Wheelchair yake haachakwani. Kana ukatomusiya ari ega, munhu uye anoruma zvinhu zvakafanana kana nehembe. Anoruma hembe dzake. Munhu anongodya zvese. Saka wheelchair yange ine mabhandi anobata, asi akamadya ese akaruma. Kana kuti uchikwanisa kumupina haachapinika nemhaka yekuti mabhandi hapasisina, plus haichakwani iye pacho zvake. Saka nguva zhinji anogona kungodonha. Kakawanda kachona kana usitori padhuze naye ukangoti sudurike unoona adonha. Kuroti muri kuda wheelchair? Wheelchair nemapamba. Nemapamba.
Ko zvipfeko chero zvinodikanwa but chandikunyanya kuchemera wheelchair. Alright. Aiwa, muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira tiri kuno kuNorton constituency. Tiri papo mazuva ano vari kukampena kuda kuti muvavhotere. Makarejesta kuvhotere? Hongu ndakarejesta. Handiti? Vamunovhotera makambovasvikirawo here mukavabvunza kuti mukavapirawo dambudziko renyu? Nekuti tinoziva kuti kazhinji vanokuvimbisai zvakawanda. Takambovaudza asi hapana zvavakakwanisa kutibatsira nazvo, asi ndakavaudza chichemo changu. Kana cheuche havana kumbo? Hapana chakamboitika. Kana kuzombovaona handina kana kuvaona futi. Alright. Aiwa, tichida kungokurudzirana especially kunavo vanovimbisa kuti vachatarira vanhu munharaunda. Ngatitiwo tinge tiri tinozadzisa pashomawo ipapo patinenge takwanisa. Zviri nani kuti tipote tidzoka kune vanhu vatinenge tavimbisa kuti tichavaitira something. Handiti? So kune vanenge vachida kubata mai vaMiguel, munogona kuvabata panhamba dziri pascreen. Mokurukura navo. Mungada kudzokorodza nhamba dzenyu kuti dzinoti kudii? Namba dzangu dzinoti 0773 186 510. Ndidzo nhamba dzangu. Alright, saka munogona kuvabata direct panhamba dzavo dziri pascreen idzo, kana kuvabata kuti bata paSain TV. Dzimwe dzenguva umwe anenge achida kunge ari anokurukura nesu, kana kuti une nzira yekuvabatsira navo, ingava uche, sekunzwa kwamuri kuita mwana anoda uche, dambudziko raainaro rakakura zvakanyanyisa, haagone kuita chinhu, uyezve haaone mwana wedu. So kana tichinge tawirwawo nedambudziko rakadai, zvakanyanyokosha kuti tinge tiri tinomira nehama yedu panguva dzakadai. Kune vanoda vangazobatsirana nemi, mungada kutiwo kudii kwavari? Ndinongoda kuti kana vanenge vachida kuzobatsirana neniwo, Mwari azovaitirawo zvakanaka. Varambe vakadaro, vasaitire nini chete, vaitiriwo vamwe. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe, tichitenda kuti muchabatsirana nawo namama vaMiguel, mwanakomana wedu ane 9 years dzekuberekwa, anoraramawo aine urema hwainawo. Ngatiwanikwe tiri tinobatsirana nawo, nekuti kana dambudziko richinge rawira umwe wedu, idambudziko ratotiwira tese senyika. From Uncle Saint, the only Zim uncle, neSain TV crew, for now, tichiti it's much love.